0 chekuti wana gari makatevesa mhari dzevanhu vakuru musaite noizi kusina ngomuparwa kune vanhu vakuru musaite noizi kune vanhu vakutoita noizi mucheche vari vanhu vakuru vachiparidzwa ndo vanenge vachiita noizi saka vanhu vatend kuzoti wana vadiki but vanhu vakuru vacho ndo vatanga vachiita noizi then ngatimbosiye kahuni kekubayabaya mafoni murikubata neyacho afoni ndeyako fondi yako ende usati vairi mazuva ano network hakuna hazvisipenya sofaya saka achingosiya foni pasi naiga ombonzwa shoko ramwari nguva isasvira yekubaya foni lunch i2 hours ndofunga ndisaedza kuita mhiko dzichisabata dzinotigara pasi na 12 o'clock handozivei izvo ndakabatirwa mawachi izvi vamwe vatoseta maalarm asi tokumbirisa kuti mwari watibatsiri chitinzwe chiko tinzwe shoko ravo okay nhasi musoro wenyaya muchaona musoro wenyaya wandinetsa kuti ndiite musoro wenyaya kuti zona nhasi ndichirongofunga ndoti saka haisi mhosva unogona ungopawo wako uri kuona ndichidi chienderana nenyaya yacho but inini musoro wangu wanyaya uchati legion wanhasi ndo musoro wenyaya wangu legion waniko wanhasi pana legion tinaye mubhaibheri mark chapter 5 verse 1 ndofunga kusvika 21 tinoona futi pana luke chapter 8 saka tichaona nyaya yapa tichaedza kuti tichaverenga mamavhesi kuna luke tobata pfungwa dzendiruda dziri kuna luke then ndichamboenda kuna mark because pane imwe nyaya pane imwe pfungwa inichadai inonyatsobudiswa namark mwari vachitibatsiridza kuti tinzwisise shoko iri ndinoa ndafarira song yataimba yechipiri yati tenzi zvitungamirei muchaona kuti nguva inoitiri nguva yematambudziko vanhu vakashushikana chaizvo mwoyo dzevanhu dzakaremerwa but ndinofarira david achiti ndakafara ndadanwa kuchiko kutemberi muri kuona nyaya yacho ndeyekuti kana uya kutemberi hakuna zvinetso zvaurifanira kubuda unazvo munomu urifanira kuzvisiya munomu nguva imwe omboishandisa kuti mwari vataure newewe okay muverengi ndiverengero luke chapter 8 verse 27 ndopa uri kutanga panapa tinotanga tichiona muchinda anonzi legion mwari wari kusvika munzvimbo yemagadharins tiri kuda kuona kuti panapa muchinda uyu chii chiri kuitika pane muchinda uyu werenga muverengi yes wakati achibuda mumugwa panyika mumwe murume wegusa akasongana naye wakanga ane mweya yakaipa nguva huru wakanga asina kupfeka nguo asingagari mumba asi mumarinda izoika nyaya inondifadza panapa muchinda uyu ari kuti achisvikirwa najesu ari kuonekwa asina kupfeka nguo kwenguva yakareba bhaibheri rinobva rati kwenguva huru anga asiri kusimira chiko nguo muchinda uyu aisagara mumba uyu anzi aigara kuchiko kumarinda murikubata nyaya yacho muchinda uyu ndinobva ndati kana yanga ari winda hameno kuti chii chaiitika but ake arunzi ari kugara kuchiko ari kugara kumarinda samuchaona kuti vamwe vanhu vachigara wari kugara mudzimba dzakanaka kana kare ikoko kwava kune mamansions muchinda uyu ari kusiya mamansion achienda kunogara kumarinda vamwe vanhu vari kupfeka marobes anodhura iye ari kusacrifice ake kuti aiwa inini hangu handinei nemarobes regai ndigare zvangu ndisina kusimira saka inini ndinobva ndaita pfungwa yanhasi kuti saka legion wanhasi akafana nemuchinda uyu pakai muchinda haasi kupfeka ari kugara kumarinda physically kune machristians asiri kupfeka muzuva ranhasi vanofamba vakashama iri kubatika nyaya yacho muchitovaona vanenge vasina kunyatsopfeka zvakakwana zvinhu zviri kufarira kuvharwa ari kusiya zvakavhurika then musoro hawo usingafariri kuvharwa unenge une wivhi ichiita zvekusvika kumashoulders chipfuwa chiri panze miniskate kuno ndobva ndati legion chiri kuita kuti asapfeke nyaya yemadhemons saka usatidadira wakapfeka miniskate mweya tsvina kunodada chiko chipfuwa chiri panze unotidadira chiko legion ndiyo akatotanga pamwe nazvo chiri kutotatange nazvo mweya tsvina ibhaibheri radaro handindirudaro
Saka tikakuona wakafamba usina kupfeka. Tinotanga kuvhunduka kuti ko chii chiri kuitika? Mweya zvina iri kushandisa. Munhu waMwari unofanira kutendeuka. Haisiri nguva yekuti unotidadira nekaminisketi uchifamba, unotoya kumberi pesangano. Unofeka katrouse kakabata. Tinotiita kuita zvokunyarira kuti kukakatsemuka tinomira babi. Haisiri nguva yacho iyi, mungaseke zvenyu hazvisekesi. Muchinda uyu waitogara zvanzi nguva yakareba. Samuchaona kuti nguva yakareba ka. Vanhu vangu vatojaira kuti muchinda uyu anofamba asina kupfeka. Samuchaona kuti mutesta tinotoita kakujairira kuti nhingi. Takutoita tiito kuziva kuti kana riri sabata anotoya akashama. Zvesangano rinobvaraita zvokutarisa nerimwe ziso. Ziso racho raiswa paholy angle so. Neraita zvokuchekerera kuita zvokuita zvotoita kakudichizira ibhaibheri rudaro. Inhanti ndirudi ndirudaro. Then tinouya panapa. Spiritual legion wanga wakafa pamweya. Saka ndinobva ndaona kuti kugara kwaligion kwaita makuwa. Handisi kuda zvangu kuti pamwe ndo zvinoita kuti agare kumakuwa. But nechii chendinodavira panapa, mweya tsvina ikagara mukati mako, pane zvinhu zvaunoita zvisina kujairika. Murubara zviri kuitika panapa. Saka ligion inyaya yekuti agarwa nemweya tsvina, anoona zvinhu zvisina kujairika, aona kunge zvajairika panapa. Ndokutanga kugara mumarinda. Isusu zuva ranhasi hatinei naligion uyu. Uyu akatowana ruponeso zvikatomuitira. Ko ligion wanhasi uri kugara sei kumarinda? Physically they are in the church, but spiritually they are dead. Saka vari kumarinda. Vanombomuka mumachira, havana nguva yekunamata so. Izvi ukabvunza kuti ndiani anamata izvizvi? Handisi kuda kuti musimudze maoko, mungandinyepe. Izvo wabuda mumachira kungobuda so. Anomboita nguva yekunamata. Physically alive. Uri kutofamba. Unotozwa mutsindo wako uchifamba, but spiritually you are dead. Uri kumarinda. Wafanana legion. Kumakuwa wariko. Isi saini yekuti wakafa pamweya. Upombwa wasi. Ari mayouth anhasi. Akasiya zvekuita. Sati mbonipo namba kaka bizikaya kana kungosiya zvekuita wamboverenga bhaibheri. Saka fizikali anenge atori kutorarama ari kufema, but pamweya akafa. Panoitwa vachigo maboard meeting vanenge vari mavakuru kuvakuru vesangano, but cheguma vanenge vachitoba so. Handisi kureva chegumi chaunzwa pamberi apo chakonekiti. Chari kufarira kubvisa iye painkrisi yakachunza kuchechari uchiba. Marobva wati munondibira pane zvegumi nezvipo. Spiritually they are dead. Saka muchaona kuti vanhu vakawanda izvizvi varipo, varipo pamabhenji. Vari kufamba kuya kuchechi, but spiritually wakafa. Muverengi ndiverengero vhesi rinotevera. Efeso chapter 6 verse 11. Yes. Shongai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari mugone kumira muchirwa namano adhiyabhori. Inzwai kavhesi panapa riri kuya richiti shongai chiko nhumbi dzokurwa nadzo. Samusoro panapa spiritually tiri kufarira kupfeka nhumbi dzokurwa nadzo, kwete idzi zvedu izi tingakwanisa kudzipfeka zvedu, but panapa kudiwa that spiritual aspect yekutokwanisa tofarira kupfeka nhumbi dzokurwa nadzo so that timire kana takuidzwa nevakaipa. Muchaona kuti tikazoverenga Revelation chapter 16 pavhesi ya15 hatichaiverengi. Inotaura nyaya yekuti Mwari wanoti ndichauya sechiriko sembavha. Ndichauya sembavha wakakomborwa uyo munhu anogara nenguo dzake kuti ndauya hazoonekwa akashama. Murikubata nyaya yacho. Saka tinofarira kupfeka nhumbi dzokudiko dzokurwa nadzo so that Mwari pavanouya vanotisvikira tisina kushama semuchinda uyu. Saka muchaona kuti
Madimonzi akagara pawanhu, vanhu vanoita zvinhu zvakasiyana siyana. Uyu muchinda uyu aisapfeka aigara kumarinda. But musaona kuti zuva ranhasi dzimwe nguva unogona kutadza kugara kumarinda. But pane zvinhu zvaanokuitisa, zvimwe zvacho zvinhu zvisina kujairika, zvinova zvakajairika mukati meupenyu hwako. Ungava uri munamato wako zuva ranhasi, uri munamato wangu zuva ranhasi, kuti Mwari watibatsire tisatore zvimwe zvinhu kana kuti tisave subject kumadimons, masubject kuno wakaipa, tikwanise kutevedzera zvinoda mweya wamwari. Panapa ndokumbira kuti mumbondiverengera kuna Mark chapter 3 chapter 5 pavhesi ya 3 kusvika pa4. Mark chapter 5 pavhesi ya 3 kusvika pa4. Uyo waigara mumarinda, pakanga kusiwo munhu wakanga achagona kumusunga kunyange neketani. Vhesi ya 4. Nokuti kazhinji waisungwa nezvisungo zvamakumbo namaketani, asi waidambura maketani nokudhashura zvisungo. Pakanga kusino munhu waigona kumunyorowesa. Inzwai kanyaya panapa. Ndiri kuona panapa muchinja uyu sezvo anga mustate yekuti anga akuita zvinhu zvisiri normal. Saka vanhu panapa magadharins ari kuedza kubata legion, ari kuedza kumubata, vari kuedza kumusunga nengetani, so that pamwe muchinja uyu angagarawo pamba aite zvakajairika. Murikubata nyaya icho? Saka magadharins ari kuona legion achinogara kumarinda asina kufeka. Saka ndiri kuona ndofunga waimubata ndokumupfekedza hembe, vamupfekedza hembe ndokumuunza pamba, vamuunza pamba ndokumusunga so that asaende futi kuchiko kumarinda. Murikubata nyaya icho? Saka magadharins ndiri kuona wakamboitawo effort yoari kuita pana legion, kuti dzimwe nguva angaite munhu ari right, kana kuti kakuita kake kasaoneke kuti hazi right. Murikubata nyaya icho? Saka ini ndondabvunza chechi, effort yamamboita inini sechechi kudzoreredza avo vana legion wanhasi, vanhu vasiri kuuya muchechi wakasimira zvakanaka, muri kuitei navo? Effort yamaita ndeii? Ngetani dzamawasunga nadzo ndedzipi? Vanhu vafamba mweya avo muri kuziva. Kunobhabhatidzwa vanhu vakawanda gore, gore negore kunobhabhatidzwa vanhu vakawanda. Wachuza maspiritual parents vakavhava kusvika murubata, vanoputsika pamweya vanhu ivavo. Sangano maita seiko kuteera vanhu ivavo? Ndirikuona magadharins pari kunzi hapana angaokwanisa kumubata. Murikubata nyaya icho? Zviro kuti ndofunga wese wakatombotraya, varume waizikanwa nesimba, ndirikuona unge wakambotomboedza kuti muchinde uregai timusunge. But panapa bhaibheri rubva rati hapana angachakwanisa. Imi kusangano pane amboedza here? Hatisi kudai du ambokwanisa here? Pane amboedza here? Tisati asvika mukukwanisa panaedza here? Tendoziya tikaedza tinokwanisa. But because takangofananawo nemuchinda uyu, tese tiri kumarinda hapana anosungwa vamwe bhozi rupenga zvakafanana. Unosunga muzvinoendesa kundogara kumarinda unoenda nesi hazviiti. Saka muchiona kuti hatirifanira kutotendeuka vanhu vacho vari munomu so that tikwanise kunotora vanhu vakutsika pamweya. Murikubata nyaya icho? Dai magadharinzi aigarawo kumarinda taiti kwakwa kutongogara zvidai pamwe zvisina kutombonyorwa izvi kuti anzi kune muchinda aigara kumarinda wese taingoziva kuti waigara kumarinda zvotopera zvakadaro. But because isusu wacho tiri muno tinofanira kuenda kunotora vanhu vakaputsika pamweya, tinofanira kutanga tatendeuka Mwari wachitiitira chiko, vachitibatsira. Then ndinobva ndauya papoindi yekuti iwo machains aisunga legion, machain aya aiedza kudzoreredza legion kuti dzimwe nguva angaite munhu ari right. Ndambozvitaura machains aya kwetiri akafanana nei? Machains aya akafanana neshoko ramwari. Ari kuya kwetiri kuedza kutisunga kuti dzimwe kuda tindaite munhu ari right. Murikubata nyaya icho? Samuchaona pano pene tichipengereka, then panouya muparidzo ouya oparidza nyaya panapa. Ngatiedze kufamba takadai so, ngatiedze kuita zvakadai so. Ingetani dziri kuya kwetiri dzichiedza kutisunga zvimwe pada tingaita vanhu vari right. But ndinobva ndaona kana takagarwa nemweya zvina, cheni dziya dzinoshaya basa, dzinodamburwa. Murikubata nyaya icho?
Sometimes to come on one of those guys to Prama is really super easy. I don't want to, I don't do Zabuti Gonfano. Rubaranyazo, hey, what's your question? I was to tell us. What about Takatango Jins Waka recognizing of the Sazo Shadiski Sapapapo? Takatango Bruns was so well carried. The only ones were on a history change. Chechini yakatanga ichikupindura kumusoro kumufanhu wangu asati wapopa nabaka takatanga tichikupindura kumusoro tikazobvayo kutapatsanurwa tikada inzwai kakuziva church history hazvina basa chiri kudiwa kuziva shoko ramwari werirarama iri chiri kudiwa kubva kuchimiro chetiri toenda kuchimiro chiri nani chirudiwa namwari saka chiri kudiwa panapa kuedza kuti kana shoko ramwari rauya kana ngetani dzauya ngatirege kudambura ngetani ngatiedze kuedza kusungwawo totienda kuti mwari panapo tishandisa then ndokumbira kuti undiwerengere pana Luke chapter 8 verse 29 kuti wakarayira mweya wetsvina kuti ubude kumunhu nokuti kazhinji vakanga vabatwa nawo akasungwa nezvisungo navaketani akaringiwa akadambura zvisungo akadzingirwa kumarenje nomweya wakaipa apana pa ndikushaya kuti simba ratiri kuona mushindo iro kuti anodambura ngetani ndikushaya kuti ari kuruwana kupi ndobva ndakonkludha kuti mina yechina iri kuedza kuita simba kutadzira kuti dziri nechiko rine simba then panapa zviri kunzikana adambura ngetani mbanji panapa legion adambura ngetani hasi kuramba ari pamba panenge asungirwa nengetani hanzi legion kana adambura ngetani ari kubva aendeswa kurenje muri baranya yacho ndobva ndabvunza kuti aiwa wai panapa mweya yechina iri kuti kana legion adambura ngetani yomuendesa kurenje tikaoreka kuna mati inobva yaita yamuendesa kumakomo kwakusina chiko kwakusina wani uchaona kuti panapa ndinobva ndaita ndiringoita mufungo wekuti dzimwe kuda satani panapa ari kufunga ari kuti panapa ndikachengeta legion akagara ari mukati mewani nekushushikana kuri kuita wani kuti legion ari kuda kumuonawo amunhu ari raiti dzimwe pada because kwakwamboitika mbiri yajesu wenazareti saka ndirikuona panapa madhimonsi ari kuziva kuti muchinda uyu akatisvikira panapa muchinda uyu achatendeuka saka ari kuedza kushandisa simba kuti kana muchinda uyu kana tikatambura ngetani hatimusiyi ari pamba ari padhuze newanhu tomubvisa pane wanhu tomuendesa kusingagari wanhu kwekuti hakuna tinosangana naye angakwanisa kutibudisa mukati maari murikubata nyaya icho saka ndobva ndaita lesson 1 panapa yekuti kana mweya yechina yatigara mukati medu inotiendesa kumwe kunhu kwekuti tinoendeswa kure noruponeso murikubata nyaya icho dzimwe nguva tinokwanisa kutadza kutakurwa kuti unobviswa panapa woendeswa zvako kusahara desert aiwa izvizvi zvakusina zvakadaro but kurenje kunogona kuitika mumhando idzi unogona uri muchechi zvesoko ramwari chiparidzwa but ruponeso runoendeswa kure sei newe unokwanisa kuona kamesaji kepa whatsapp kari kupinda then unotanga kubviwa mastatuses ewanhu uri muchechi murikubata nyaya icho soko richiparidzwa kana pazoita panakidza makambonzwa vanhu vanobvunza mwari pasaidi pake re kuti ko kuti zvanzi kudini murikubatai chine chaitika ndechekuti pakwaridzwa shoko angambori kurenje ndokwamuende kwakwangaendeswa nemweya yechina murikubata nyaya icho angamboendeswa kurenje pazonzwa paizoita kanakidza because chinoitika mweya yechina inongoda tinhu tinonakidza tusina basa so saka inobva yamudzoseredza panzvimbo yobva abvunza kuti ko kuti kwanzi kudini but zvese zvadiko akasikirwa nazvo saka mweya yechina chakadzidza panapa mweya yechina inobvisa munhu pedyo neruponeso saka nokwanisa uri muchechi muno mushoko richiparidzwa vanhu vakatoti aiwa angariko kuchechi but timwe kuda hapana chatombonzwika muno saka kuti dai ndaida kufamba ndichibvunza kuti vhesi kana ratabva kubarira ratabva kuverenga riri kunani tichaona kuti vamwe vanhu hapana chavatombonzwa tinogona kuudzwa revelation matasotaura kare kare nemhaka yei wamboendeswa kurenje pakakosha padarike wari kurenje samukaona wachikwenyana kwenyana muchechi wari vanhu vakuru wachitaura nyaya muchechi iwe wazofaka uyu tazombobatana here nematambudziko aya muchechi musanyanya kushamisika wari kurenje
Watakutambura ngechani? Watakutambura ngechani wendeswa kuchiko kurenje. Saka zvinyanyo kuchishamisa. Chetakushamisika nacho ndesekutaita namatira mwe waMwari. Usande nevanhu ivavo. Wabviswe kurenje wakwanise kunzwa shoko raMwari risiparidzwa. Muri patika iri nyaya yacho. Saka muchiona kuti maKristu anhasi tinofarira kunge tiri vanhu vekuti hatifaniri kushandiswa newakaipa. Hatifaniri kutendera mwari china igara mukati medu nemhaka yei ichatiendesa kumwe kunhu zvekuti ruponeso runoenda kure nesusu. Ndaiti ndichiverenga Day of Atonement. Yaiti Day of Atonement kana yoitwa paiitwa mbudzi scapegoat yaiwapo iyeyo mweya mbudzi iyo yaiswa zvivi zvese zvazvine wanhaika. Yaiswa mbudzi iya nezvivi zvese zvevanhu yaendeswa kurenje. Yaendeswa kurenje mbudzi iya izongosiyiwa kunzi ingangodiko ingangopararira zvayo kurenje. Nemhaka yei mbudzi iyi yanga isina chinhu chakanaka pamusoro paniko payo. Saka ndinoona mweya china ikagara pamusoro pako inotongoda kuti uparare uri muchimiro cheuchiko cheuri ichocho. Haidi kuti utendeuke, inoda kuti uparare uri muchimiro cheuri ichocho chekutadza une zvivi zvounazvo uchiri mutadzi ndokubva wafa. Nekuti nemhaka yei Mwari anobva ati kuna Ezekiel handifari kufa kwomutadzi murikatai. Saka ei Satani anenge achida kuti ukaparara uri mutadzi pachauya pachaitwa rumuko pachati zvechipiri paipai. Iwo manje bono haukwanisi kumuka parumuko rwokutanga, unozomuka parumuko rwechipiri. Nemhaka yei wakafa uchiri muzvivi murikubata nyaya yacho. Saka ndo zano rasatani rekuti kana zvidii zvidii anenge achida kuti tige tadiko tafira muchiko muzvivi zvedu. Then panapa chinhu chinotifadza panapa legion zvake ane zvaari kuita zvekugara zvekuendeswa kurenje zvekufamba asina kupfeka zvekugara kumarinda. Legion panapa ari kubvunzwa naJesu panapa kuti unonzani. Ndo paari kutaura zita rekuti Legion. Ndinodaura zita rekuti Legion raisiri zita rake. Zita iri rumureva kuti mweya china yakawanda pamusoro paniko pake. Saka ndikuona panapa Jesu paari kusvika zvinhu zviri kuchinja. Mweya china panapa yakutanga kutiza, haichadi kugarisana panapa naLegion. Nemhaka yei muchinda worugare wasvika. Yakukumbira kuti tokumbirawo zvedu mutitendere tipinde pachiko panguruve dzanga dziri kutongodiko dzadziri kudya parutivi. Ndinoona Jesu anodawira, anotendera chiko, anotendera kuti mweya china ipinde mukati menguruve idzodzo. Ndoku donera mvura ndoma dzakafira. Panapa chinhu chiri kunyanya ndifadza haizi nyaya yekuwira kurwisa nguruve mumvura. Chinhu chiri kundifadza panapa ndechekuti pari kusvika muJesu Kristu zvinhu zviri kuchinja. Chimiro chemufesi uyu, chimiro chemuchinda uyu chekugara asina kupfeka chekugara kumarinda chiri kuchinja. Chiri kuchinja hawo muverengi wenyuro pavhesi ya 35. Vakabuda kundoona zvaiitwa vakasvika kuna Jesu. Vakandoona munhu makanga mabuda mweya yakaipa maari agere patsoka dzaJesu akapfeka ava munhu kwaye vakatya. Sangano munoti kudii? Inzwai kwaLegion paari kusvikirwa panapa muchinda uyu asvikirwa naJesu asvikirwa naJesu. Mweya china yabudiswa mukati make yapinda munguruve. Vanhu vari kuona chiri chinhu chiri kuwanesa kuti chiiko chaitika. Saka vanomhanya vachinoona kuti vachida kuona kuti ko chii chaitika kuti nguruve dzizodonhera mvura. Vari kusvika muchinda anga ane mweya china iyi atogara pamakumbo aJesu. Hanzi pfungwa dzake dzadzokedzedzana apfeka hembe. Murikubata nyaya yacho. Pane zvinhu zviviri zvataurwa. Muchinda anga adiko asimira chekutanga anga apfeka hembe. Chinhu changa asiri kuita mukati moupenyu hwake. Chechipiri pfungwa dzake dzadzokedzana. Angagara pavanhu asina kusungwa nengetani. Murikubata nyaya yacho. Saka muchiona kuti kana mweya waMwari wakushanda mukati medu zvekufamba tisina kupfeka zviya zviya, zvekumuka tisinganamati, zvekushaya rudo zvazviya zvekuita upombwe zvichabva mukati medu, tichaonekwa nevanhu upenyu hwedu hwashanduka chato chishamiso kuwanhu. Irunzika iri nyaya yacho. Saka zvandambotora zviya kuti musatibvaire kana musingapfeki. Izvaka Legion ana Jesu panapa mweya waMwari wamukati make anoonekwa apfeka.
Saka imini musingapfeki hembe zvakanaka. Mweya waMwari ukapinda mukati menyu muchatanga kupfeka zvakanaka. Mweya waMwari ukapinda mukati menyu wakushanda nemimi muchatanga kubhadhara zvegumi makudzosera kuna Mwari. Zvivi zvese zvamaita zviya zviya tichatoita musoro zvaenda kuti. Nemhaka yei mweya waMwari wakudiko wakushanda nemimi. Ndiverengerewo vhesi 39. Dzokera kumba kwako unotaura zvinhu zvakaitirwa naMwari akaenda akandoparidza muzvizha rose zvinhu zvikuru zvaakaitirwa naJesu. Izvo yakandizvembaa ndirungwa jamba jamba musasa stori yacho haichanya irutonge zvisingachanyatsi kubatika. Legion panapa zvaitika asvikirwa naJesu mweya chinyaya yabviswa pfungwa dzake dzadzokedzana agara pamakumbo aJesu. Pakapa tiri kuona Jesu akutanga kudaita imwe mission but muchienda uyu because ane mweya waMwari zvekuenda kunogara kumarinda hazvichamunakidzi. Zvekunogara kurenje hazvichamunakidzi. Akutodawo kuteerana naJesu nekuti pfungwa dzake dzadzokedzana. Murikuba nenyaya yacho. Saka panapa Legion akuda kuteera Jesu. But panapa Jesu ari kuti aiwa dzokera kusiko kunyika yako dzokera kunzvimbo yako. Unoita seiko unoparidzira ndiri kuona mukaverenga Mati inobva yataura ichiti Legion haadzokeri kungonogara chete anoenda ndokunoparidza shoko achinouchinesa nezvaJesu kudecapolis. Decapolis ringori zita rakabviswa kuchigreek rinoreva the 10 cities. Murikubatira nyaya yacho. Deca 10 Decapolis means the cities. Saka Legion mweya chinhu yatobuda mukati make. Remember ndiye muchinda waigara kumarinda waisapfeka. Tiri kuona kuti Jesu asvika upenyu hwashanduka. Wakutenoitawo witnessing. Haasi kunoita witnessing kuneighbor yake chete, ari kutenda kune mamwe maguta 10 kunoparidzira shoko raMwari. Murikubatira nyaya yacho. Saka chimwe chinhu chinoita kuti vanhu vasaite witnessing mweya chinhu chakawagara. Murikubatira nyaya yacho. Kana mweya chinhu yabuda mukati medu witnessing chinhu chatifadza. Tichada kuchofamba naJesu but Jesu atati kunoo timboendai kunoparidzira vanhu nezvangu. Murikubatira nyaya yacho. Samtano mweya waMwari ukatishandisa tikatendeuka muzwara nhasi Mwari wachashanda nesusu ndokuti tinoparidzire vanhu. Vanhu vakawanda vachakuerwa kuna Mwari nemhaka yei. Chimiro chedu chekare tachibvisa takutanga kuita chimwe chimiro chaana Jesu Kristu. Mweya chinha yabva mukati medu tane mweya waMwari. Shoko raMwari rofamba roenda kumberi. Tingangoere chiri chishuo chako iwo muzwara nhasi kuti uri kuti inini dzimwe nguva ndanga ndakafa pamweya ndandirikugara kumarinda pa kwete kuti physically ndandiri kuenda kumarinda netsoka dzangu but pamweya ndandakafa ndandiri kugara kumarinda. Ndakati ndisiri kuita zvinoda Mwari witnessing ndandisiri kuita. Vanhu vakawanda Mwari anobva ati haivhestika yakato munda uri kushandwa wakatokurisa but zvobva ati the laborers achiko afew kurudi vanhu vanoenda kumunda. Izvezvi kurudi vanhu vari kuenda kuchiko vari kuenda Uganda. Murikubatira nyaya yacho. Pauya elder achipromota nyaya iyi ndaona pashaya vanhu vakawanda kuwezera nhamba iripo. Hameno munoti nhamba yakakwana here but chikava chiri chishuo chako here muzwara nhasi chekuti nini Mwari kana manditendera shandai neni mweya waMwari wenyu upinde mukati mangu. Wapinda mukati mangu ndikwanise kuenda kunoparidzira vanhu. Muchaona kuti nyaya iyi haizi nyaya yangotangira nhasi yekuenda Uganda iyi. Iye yakatotanga kuna Matthew Great Commission kuya endai nachiko. Naizvozvo Matthew chapter 24 verse 14 ino shoko yerufa rwaparidzirwa kundudzi dzose. Imi hazvinakidzi kuenda kudenga tirinda mabhura sauti chete kudai. Murikubata here? Kudenga tirifanira kuenda takakwana. Takawanda nevanhu wenu. Murikubata here? Tingavere chiri chishuo chako kuti Mwari chadaiwo nenini. Ndikwanisa kunoparidzira vanhu sezvakaita muchinda uyu. Chimiro chekumashure hachina basa. Mwari wanotarisa chimiro chanhasi chekuti aiwa kana wanga wari kumboita zvese zvakafa pamweya iko zvino Jesu wakashanda newo wamuka wadzokedzana naMwari zvakanaka wotanga kushanda munda make. Mwari anokuitira zvakanaka. Chingavi chiri chishuo chako kana chiri chishuo chako unokwanisa kungosimudza ruoko Elder Marapuse wachidiko wachisinamatira. Ndikati nhasi ndopaperera mharidzo yedu muzvara nhasi. Kana chiri chishuo chako chekuti Mwari wakubatsire ukwanisawo kushanda nemweya waMwari mweya chinhu isashande newe. Kana chiri chishuo chako simudza ruoko Elder Marapuse onamata togara pasi.